Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Iwe wazukuru wacho vanofana kuzviziva kuti ini ndiri dzviti ndonzi gari kuka kumune musoro murodo Zimbabwe nanzva ndonzi Rodrick ndozita rangu randakapiwa ndawachena ndonzi Rodrick mauzvinzwa zvadaro murwi wehondo handigoni kuvhara matare nechikonzero chekuti hakuna murwi wehondo anoenda kunoenzera vana vanosara vakafa vakaparara saka ina handigoni kukwanisa kuvhara matare asi kumashure kwangu kune midzimu mizhinji. Midzimu iyi ndiyo yatichaitira mutambo tichivhara matare avo vachinozororana. Machembere nemamwe makarabwari suri kwangu vachaenda kunovhara matare. Ina handiendi kunovhara matare nekuti ndiri dzviti, ndiri murwi wehondo. Saka matare handivhari kubva gore richitanga kusvika richibuda kusvika richipera. Asi chandinozotaura kuti handiiti kuenda mumapako. Handiendi nevazukuru mumapako panguva yemwedzi wambudzi. Kumapako handiendi, bira revanhu handiiti nekuti kunewo midzimu isiri mazviti. Hapana chandiendi chiitira vazukuru. Muno vazukuru kana vakuuya kuvarondera dare ravo nekuvapa mushonga vachibatsirwa vachidini vachienda. Nechikonzero chekuti ndikanga ndaenda kuti ndaakunozorora vapwere vanosara vakafa. Ndikati ndaakuenda kuzororo hazvibatsiri. Vapwere havazorori uyezve vanofa. Mhepo dziri mukati memushe yevanhu dzakasiyana siyana. Ini ndikati ndaakunozorora ende muwengi wese, muroyi wese, akaromba wese anozviziva kuti nguva yemwedzi wambudzi midzimu hakusisina yaenda kuzorora kusiya kwemadzviti. Saka isi handiendi kuzorora, ndiripo, handira kwandoenda, ndinenge ndiripo zuva nezuva. Nechikonzero chekuti asi dai vanga vari vamwe vari kumashure kwanguva vaenda kunozorora. Ndidzo nguva dzekupangana. Munoziva kuti mwedzi wambudzi une uremu hwakakura. Mwedzi wambudzi dzimu nedzimu remukati memushe wevanhu vanoenda kunotongana nyaya dzavo, kugara matare. Choitirei mwana gore rino? Mwana uyo ari kutambura, musha muri kufiwa, mumusha muri kurwariwa, vana havasi kuroorwa mumusha. Ndonguva yacho yekuti vadzimu vange, ndosaka zvidzi mwedzi wambudzi hauitwe matare nekuti vadzimu vanenge vakazorora vachironga rekupangana remusha yekwavo. Asi ina handiendi nechikonzero chekuti ndiri dzviti. Ndikati nditaramunge kudai ndinodzoka musha waparara mwachewi. Saka handina kwandinoenda. Vamwe vagere kumusana kwangu, vari shure kwangu, vachaenda kunozorora. Ini ndosara ndakarindira dare. Ndichasara ndakaringira dare, ndakaringidzira vapwere ndichivanochengetedza ndiri pano. Nekuti ivo vazukuru ava vanoona ini badzi asi havazivi kuti handisiri badzi. Takawanda tigere pahomwe. Asi nenyaya yekuti vamwe vacho vanoramba izvi zvechivhitivhiti, saka hamufi makavaona. Vanoonekwa nevanhu vanenge vauya mukati mechinyi medare. Asi kana pari pazvizvi ini ndakaisirwa tsvigirika ine kumatadza, vakati ndikaisirwa nedovi vakandimanikidza. Saka vamwe vese ava havabvumi asi vanenge varipo, vanoonekwa nevadii vauya. Ndo vatakuperekedza kuzororo ini ndichisara. Zvichireva kuti mwedzi iwowo wezororo wazvita unzi vari wambudzi. Inini handina kwandinoenda, ndinenge ndiripo. Ndakarindira hondo dzevana, ndakachengeta matare, handina kwandiri kuenda, ndiripo.
vanoda kuuya vachindiona vanondona ndiri pano. Chandinoti hachichaitwi. Vaya vemadziva vaye vanoita zvinzi zvematotanga. Ivo zvevasikana vemadziva vaya. Vanoenda kumadziva vachinogezeswa vachiitirwa mitambo yavo. Ndonguva yavo. Ndonguva yavo. Yemunazvita. Ndizvo. Ndonguva yavo munazvita. Yemanjusa. Ndonguva yavo munazvita. Asi inini ndinokwanisa kungopitira mumatare nekumupa mushonga achienda. Asi nhaurwa dzekumapako ipapo handikwanisi. Nekuti masango edu anenge akadzima. Saka handikwanisi kusimuka nemwana ndiri kunokumbira kumapako. Masango edu anenge akadzima. Chero maringa anenge airima. Nekuti wadzimu nguva idzodzo vamwe vacho variri mumapako haasi madzviti vanenge vavhara masango avo. Ini ndosimuka nemwana ndichiti ndiri kuenda nenjienda ndendiri pano ndichivapa mushonga ndichivabatsira ndichivaudza matare vachienda. Nguva iyo kana yakwana inenge yakwana. Asi pari zvino tine mazuva ari kuteera mberi tichienda hedu kumapako. Mwaka iwo uchingokwana. Chakamiri. Pane ndikukumbira mutsuri vazukuru venyu vari kubirwa mari magwati avanofanira kunge vachitumira kuti vapinde mumatare, nekuti pane vari kutora chiso chenyu voshandisa mishina, ndingati chiko voshandisa zvechizvino zvinezvi voti ndini shumba tumira mari apo pachivhitivhiti. Ipapo muzukuru ndakazvinzwa. Munoziva kuti ndizive nyaya ini ndaa ndisingaizivi. Asi ndine vazukuru vazhinji havasi vese vasingandidi. Kune vanondidawo chero vatsva chiri vekare. Sekuru ndizvo zviri kuitika kuno. Ko zviri kufamba sei? Munhu iwe unenge uchiziva kuti Robert aripo. Zvingwiro zvake unazvo. Zvingwiro zvepadare unazvo. Iwo obva wauimba nemufananidzo wavaona uko, obva watumira gwati rako ikoko. Watumira gwati rako ikoko wakuchishupa kuti uye uzobatsirwa neni. Vazukuru pepukai. Nyika ine mbavha, nyika ine vavengi. Unoti uri kubatsirwa neni, asi handisini ndiri kukubatsira nekuti magumo azvo hakuna kubatsirwa. Kungotorerwa pfuma iyoyo yaenda iyi, hakuna chauchabatsirikana nacho. Unzi aiwa ndini sekuru shumba ini. Izvo handisirini. Neni ndiri murima hana chandiri kuziva kuti watumira munhu makwatini. Vazukuru nemi munatsurika. Kwazinorohwa matumbu ndokwadzinomhanyira. Zvingwiro zvinenge zviripo pachivhitivhiti kunye pakadera. Ndizvozvo. Hanzi zvinenge zviripo. Zviro maindifundisa razoka ini. Zvinenge zviripo zvingwiro izvozvo. Kana Robert chaiye anenge aripo. Zviri nani kumufunza kana waona kuti musoro wangu wavhiringika. Zviri nani kubvunza kuti nhaiwe vanhu ava ndovadini, ndovaona papi, ndodii unopiwa zano. Zvino imi muri kuenda kumbavha, muchisvika muchibirwa, mapedza kubirwa maakutanga kushupai. Ina handisi ndienda kubira iyi. Ina handiite matare ekubira vanhu. Ndinoita matare epasi chigare, nekudzidzisa vana vepasi chigare, nekurapa vana vepasi chigare ndozvandinoita. Asi vana musanyanya kutsinzinya maziso zvokuti unosvika mukubirwa gwati raenda waakutanga kuti pokaipo. Newewo kwaunenge wabirwa ikoko uchatangawo kuti venga tese masvikiro ese kuti vanhu ava dzese imbavha. Nokuti hauchaziviwo kuimba naye nekuda kwechikonzero chako kuti ndiwe unenge watadza kuisa meso ako pawakaringa kuti ndiri kuda apa kuti ndibatsirwa apa. Waita meso ako iwayo waakusvikonzi kune zvingwiro zvakati. Pano hakuna chimwe chingwiro chinonzi kwai chinonzi chazochinja chachanhingi munobirwa wazukuru mukaita zvokutamba. Iko zvino ndine dambudziko pano pamusha pano yenyaya yavanhu vari kutora mufananidzo wechiso chehomwe yandikeri. Ungotora inini basi vakusvika vakuisa kwakunzi ndini. Ndakupomerwa mhosva yanei ndisina kubara.
handipari mhosva dzakadaro beni. Kana zuva rimwe chete inini munhu ukanga watumira gwati rako ndinokubatsira, ende tanga waziva kuti ndini here wauri kutaura naki usati watumira gwati rako. Ndani kuti mbavha dzawandisa, mbavha dzanyanya. Kana kutobvunza Robert chai anokutauri aenda abatsirikana nepapa unobatsirwa zvitori nani. Kana vakasatobvunza chero kuno zvitori nani. Kana vakatobvunza kana Robert chai anovaudza zvitori nani. Pane vana vari kuita zvinhu zvisina basa, vari kubirwa vazukuru. Vakuru vanotaura shume yekuti kwazinorohwa matumbu ndokwazinodini, kwazinomhanyira. Chionai zvinozoitwa ikoko matu zviokauka kuti uchaziva kuti chinyi nechinyi chakuitwa ikoko hakuna. Uchabatsirwa here hauna. Asi pfuma yatotogwa muhombodo dzako, mhuri yako yosara ichifa nenzara, iwe uchitowaenda kunobatsirwa. Zvakaoma, zvakaoma. Zvimwe zvacho zvinogumburisasa. Unogona kugumbuka nazvo izvozvi, unotsamuka zvereka. Matsosa akazviziva kuti ava vanhu havanoita basa rakanaka, vakutora mukana iwoyo kuti hai wachiregai kuti tisu sekuru shumba yakwana. Iwo vazukuru vacho ngavatange wabvunzawo, wotanga waonawo mufananidzo kuti ndivo here, woridzawo chingwiro kuti wachitarisa kuti ndiye here munhu uyu, iyo zvimbiro zvacho ndizvo here. Haiwa nangotanga ngotumira gwati basi, kwakuzondinetsa here kuti ndikuitire matariro kupusa kako chakaruzhaka nyine ndakuitireini ndiwo nengo watanga pamuru. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.